Saka vanhu vamuri kutaura munhu waMwari vada kubatsirwa nemafundisi acho. Chiri kuita kuti mafundisi adaro inyaya yekuti yatakambotaura the political economical situation in our nation. It's about money. Alright. Yes, it's about money. And babada kudzai kana kuine vanhu vanoda mari as soon as yesterday. Ndeve rudzi rwangu mafundisi. But kuseri kwaI receive hakuna dzidziso yekuti unogona kutonohodha mabanana Ukatengesa. Ukatengesa. Munhu waMwari ndiza ndikubatsire. Mataura nyaya yakanaka sitiri. Ndonyaya inondirwadza. Why is the church today? It's not going to just go on a stand, do a case stand. They are paying my exorbitant prices in my vein. Could happen to church service. A factory that has been, which was a factory, has been turned into an auditorium. Instead of the church to convert that auditorium into a factory, to create jobs for its members. Yeah. But unoenda mchechi masokutaura kwamaita receive a car. Wotonzi kune Sunday, special Sunday, we are seed offering. But for you to hakuna baba hakuna denga novhurika. Kana Abraham zvakatomunetsa. Abraham pakanzi tora mwana wako Isaac. That was not a serious issue. Because that was not a funny issue. That was a serious. Tora mwana wako anga ine musodzi pamatama Abraham. Achifunga kuti ndiye mwana wangu ega. Ndakutomuita sacrifice kuna Mwari. Kwakukwira gomo. Anobvunzwa nemwana. Kati dead. Ndinozama namatiro atinosimboita ini. Patisimbondo namata pepe. Tinge tine the lamb of sacrifice. But why today we don't have the lamb for sacrifice? Anoti the Lord will provide. Kwete kuti Abraham anga asina sacrifice. Abraham anga in sacrifice. Isaac was the sacrifice. Yeah. Ati murikuona. Saka unonzi receive a car. Hakuna car inobva kudenga. People must, the church yanhasi haidzidzise vanhu kushanda. That's why we have got poor believers in our churches. The Bible says ndicharopafadza mabasa amaoko. Church baba madhirama anozara mari baba ati mari ichibviswa. Hapana pamakazombozwa chinzi vaigoverana umwe neumwe maringe nekushaya kwake. Whereby the church pastor become the richest. Because what happens, pastor is the richest. That's wickedness. Muri Zimbabwe kusangana kwatikuita zvekare on your favorite channel Life Prime TV muneni Love More. Nhasi ndauya nenyaya ine chekuita nemachurches. Mafundisi ndiregerere asi nyaya yatiri kutaura ine chekuita nekukura kwecommunity macongregates amunotungamirira nemiwo vacho kuti pamwe pamune muchirasika mudzorereke nepamwewo pane pachirasikawo vari pasi tingangoti vatendi vange vachiona nzira kuti ndeipi nzira chaiyo yekufamba nayo. Rega tigamuchire Bishop Nyamakanga zvavari mutungamiriri wechechi vangatibatsire pane zvinhu zvatida kunotaura. Because matine tichifamba tine vanhu vakapinda machechi, vanhu ivo vaiyemurika mumachechi vakabuda nekuda kwezvikonzero zvavakasangana nazvo. Vamwe vakapondwa vauya kuchechi, vamwe vakatosiiwa mweya yavo yakasiiwa ine maronda vauya kuchechi nekuda kwekusanzwisisa. Saka iye zvinezvi tatirega tese titaure zvichida zvingabatsire vairi kana vatatu. Bishop, welcome to the show. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Wonderful. Nekunzwa wako. Amen. Yeah. Bishop, tinoda kutaura sekuintroduce kwandaita. Tinotaura nawe chechi. Tine dambudziko rakakurisa
randinoona tine hama dzakapodwa mwoyo dzichida kunamata. Okay. Vamwe vakauya kuchechi kuchiparidzwa, vavhangeri vachirova shoko chairo chairo, vakati Mwari uyu ndinomudawo, vakazvipira kunamata. Asi vasvika ikoko vakasvoudzwa zvakawanda. Vamwe ndivakanzi receive your money, receive your car. Handivika? Vamwe ndivakanzi sida, vasidha imba. Vati imba haana kuita sei? Haana kuiwana. Saka tatirega tichinyatsouya taure nemi vafudzi vevanhu kuti nyaya dzakaita seidzodzo munenge muchidziona sei, zvichida pamwe ndimufundisi vanepo vasina kuzosvika, zvichida inini wacho ndapa pane pandisina kusvika. Alright, munhu waMwari, mataura nyaya yakanaka nai. Chekutanga ndechekuti people were introduced. People were introduced to people. People were introduced to a brand. People were introduced to an organization. They were not introduced to Christ. Alright. They were not introduced to a kingdom. Anoti chipa na Matthew chapter 6 verse 33. First seek ye the kingdom of God and his righteousness. So people were introduced to the benefits of the kingdom. Right. They were not introduced to the king and the Lord of the kingdom. Right. So the first thing when somebody is coming to Christ, introduce him to the Lord. Right. Havana kuintroducwa kuna Shi, vakaintroducwa kumota. Right. Havana kuintroducwa kuna mambo, vakaintroducwa kuzita rechechi. Right. You want to say something? Yeah. Tiri papo patikuti parudzi seek ye the kingdom of God and his righteousness and all things shall be added exactly unto you. Andika. Kurova kuti pauri kuintroduced to the kingdom, andika, kune principalities eko to the kingdom of God, which is righteousness. Andika. The all things part yakuzouya mumashure the blessing. Exactly. Kurova kuti munhu haana kupinda. So I call it materialistic gospel or the bubblegum gospel, where we are introducing people to people. They say, come to my church because Bishop Nyamakanga vanoshandiswa naMwari. Avati because there is Christ. Alright. Christ must be the center of attraction. Alright. Christ must be the center of attraction. Period. Nothing more, nothing less. So munhu akazoenda kuchechi achida kuwana visa, rikatadza kubuda visa, the next thing akutsvaga mumwe anomuitira zvatadza kuitika. And a Christian or a believer, he is not a believer actually. Asati atova mwana waMwari, ada kutodzidziswa. So you see when Azariah, Ananiah and Mishael, Shadrach, Meshach and Abednego, they were introduced to God. You understand? Those are muchizwa kunyangwe Mwari wedu akasatirwira. Alright. Akatotirwira, it's a benefit, but still we don't care because we were introduced to the King of Kings, who is above Nebuchadnezzar. Yeah. So we are not afraid of the fire because we were introduced to the consuming fire. All right. So Abraham, Mwari vakazviintrodusa saMwari kuna Abraham, Elohim. Havana kuzviintrodusa saJairi. All right. Jairi akatozoya kumashure.
amanzisa Mwari anozviintrodusa kuna Moses, I am who I am. Havati kuna Moses, I am Jehovah Rapha. Vanotanga vazviintrodusa as the King of Kings. And all the Raphas, the Jaires, the Nisis will be added unto you. Yeah. Zviri kubatika. Yeah, zviri kubatika. Saka vanhu vamuri kutaura munhu waMwari vada kubatsirwa nemafundisi acho. Chiri kuita kuti mafundisi adaro inyaya yekuti yatakambotaura the political economical situation in our nation. It's about money. Alright. Yes, it's about money. And babada kudzai kana kuine vanhu vanoda mari as soon as yesterday. Ndeverudzi rwangu mafundisi. Yeah, vanoda mari as early as yesterday. Yeah. Saka vhangeri ratinoparidza ndere kuattracta mari kwete vanhu to Christ. We preach Jesus to attract not people to Christ, who is the King of Kings, but to attract money into our pockets. Alright. Yeah. Saka Jehovah Jaire ndiye saka vanhu vachiparidza uya kuchechi kuna Jehovah Jaire. Saka vanhu pavari kuenda kuchechi havasi kuenda to the King of Kings, vari kuenda kuna Jaire with the provider. Alright. But havana relationship. Zviri kutaura. Yeah. Because inini semwana wekwatungwarara. Okay. Handigoni kuuya kwaNyamakanga. Baba bhutsu yangu yadambuka. Ndinotoenda kuna baba vangu inini. Saka which means kuti kana ndisina kuintroduced to the system of the kingdom. It's a disaster. Vanhu havasi kuda lordship over themselves. Wozwa unoti muri ishe wangu. Iye wacho ishe pane zvaanoexeta pamusoro pako iwewe. Alright. You are a leader. You are a leader. Yeah. Yeah. You are a believer who is being. Vanhu havasi kuda control. A savior hana control. A lord ane control. Alright. A savior mudzikinuri. Ungoita kupinda madhaka okubata okuburitsa. But a lord anogona kukudza kuti ita zvinhu zvausingade kuita. But because he is lord unofana kuzviita. Saka vanhu havasi kuda lordship. Varuda a savior. But Kristu tinomuti ishe pinde mwoyo mangu ndogamuchira sa ishe nemuponesi weupenyu hwangu. Mataura nyaya a good example. Mukati imi hamugoni kuya kwaNyamakanga. Mwana vanangu manya teti vanotogona kusvika kupinda mubedroom. They have access to some other portions. Yeah. But imimi munogona kunoka gate. Ndiri kukumbirawo mvura. Ndokupai. Muri ikoko. Ndokunge ndiinayo. Pamwe ndotori kususpecta. Tauna kutumwa here uchichumba chikapanapa. Saka vazhinji havana kuintroduced to the king and the kingdom. Vadariki venzira. Vari kusvika vachiti gogogo. Ndiri kukumbirawo visa. Takuenda kuAmerica. Gogogo tiri kukumbirawo marriage. But if you have been introduced to the king and the kingdom and his kingdom, whether I have a marriage or marriage hapana, he is still the King of Kings. Anoramba ari mambo. Whether ndaona basa kuti basa ndarishaya, anoramba ari mambo. Alright. Ndobata panyaya kune vanhu vakanzi receive your car. Ndivyo. Receive your car, pamwe ndatobvawo zvangu kumba. Kwandiri kutochengetwa. Ndivyo. Receive your car, I receive. Ndivyo. But kuseri kwa I receive, hakuna dzidziso yekuti unogona kutonohodha mabanana.
ukatengesa ukatengesa muna wamwari ndiza ndikubatsire matanya yakanaka still ndonyaya inondirwadza. Why is the church today ezinokapinda mutauni, just go on a Sunday, do a case study. They are paying my exorbitant prices emavheni mupazvisa kuti vapindire church service. A factory that has been, which was a factory, has been turned into an auditorium. Instead of the church to convert that auditorium into a factory, to create jobs for its members. Yeah. But unoenda mchechi mose kutaura kwamaita receive a car. Apa mzisa. Wotonzi kune Sunday, special Sunday, wene seed offering. But for you to, you do, hakuna baba, hakuna denga novhurika. Kana Abraham zvakatomunetsa. Abraham pakanzi tora mwana wako Isaac. That was not a serious issue. That was not a funny issue. That was a serious. Tora mwana wako anga ine msodzi pamatama Abraham. Achifunga kuti ndiye mwana wangu ega. Ndakutomuita sacrifice kuna Mwari. Kwakukwira gomo. Anobvunzwa nemwana. Kati dead. Ndinozama namatiro atinosimboita ini. Pachisimbondo namata pepe. Tinge tine the lamb of sacrifice. But why today we don't have the lamb for sacrifice? Anoti the Lord will provide. Kwete kuti Abraham anga asina sacrifice. Abraham anga in sacrifice. Isaac was the sacrifice. Yeah. Ati murikuona. Saka unonzi receive a car. Hakuna car inobva kudenga. People must, the church yanhasi haidzidzise vanhu kushanda. That's why we have got poor believers in our churches. The Bible says, ndicharopafadza mabasa amaoko. This was much okay for the next 3 months, 4 months. Atina kwatundobhadhara venyu. Tikupindira chechi mumba kana kuti pamba kana kuti pasi pemuti. We want to convert that money to my youth, my single mothers, vaite my business. Apa nzvisa. Mari $400 yo baba mukapa munhu $100 musizira yatiri. It's a lot of money. Saka mwedzi uno tapa vanhu 4. Mwedzi uno yatopa vanhu 4. Mwedzi uno yapanopera gore tetapa vanhu vangani. Vanhu vangani vanenge vakuchinyatsoya kuchechi nemari vachiti we want to bless God kwete kuti we want to seed. Yeah. We want to bless God. Ndasvika pamamuchina. Yeah. Because pane tunhu tunoitwa twakaita ngemudemo. Tunhu tunoitwa some of the churches. Like kuti vanonzi munhu wese ngabvise $50. Of which mumwe anotambira $500. Handizvo? Mumwe anowana $80. Murikuona? At the end of the day, $80 achabuda chechi. Kana kuri kunamata kwacho. Ndazvikwanisa nderese Ndakundika. Ndaende. Ende ndakazvitarisa tiri kubva pamisheni iya yekuti go ye there. Titoshumira vhangeri. Ndosada kupa example. Kuti why kubhadhara venyu mari inodhura. Ndizvozvo. Matotaura kuti takatonzi go ye. Ndizvozvo. Hazina kunzi gather ye. Takanzi go ye. Ndizvozvo. Saka tikati mari yataunganidza. Uyai nema$100 iwa nemari idzodzo dzataifanira kubhadhara venyu apa iri kudhura up stay. Ndizvozvo. Totora mari iyo topa vanhu. Endai mundoita tengesa madomasi nema airtime. Apa nzvisa. Vasina. Ndosaka muchinzwa ndo yakafira Anania naSafira. Ndosaka muchiona muchechi musiri kufiwa. What type of giving yacho haiurayi. Yeah. Haiurayi. Yapita yaiurayisa. Ndizvozvo. Yeah. Bhaibheri ritanzi vanhu
vaindotengesa minda nemaestates avo vachiunza mari patsoka dzemaapostoro. Tsoka dzemaapostoro dzaityisa kwete dzamazuva ano, dzaityisa. Anania naSafira akati kunyange nesuwo tautengesa munda wedu tiunza maproceeds acho kuti kwamuri, vapika mhiko. Peter akabvunza kuti ndo zvese here izvi? Vaingofanira kungotaura kuti hano munhu waMwari vachivakaramba vachiinsisa kuti ndiyo. Chakavaurayisa inyaya yegiving. Apa muzvisa zvinhu izvozvo zvaienda kupi? Zvaigoverwa matendi kwete shirikadzi. Muverenge bhuku zvakanaka. Vaigoverwa umwe neumwe maringe nekushaya kwake. But today church baba madhirama anozara mari baba ati mari ichibviswa. Hapana pamakazombozwa chinzi vaigoverana umwe neumwe maringe nekushaya kwake, whereby the church pastor become the richest. Because what happens, pastor is the richest. That's wickedness. It's contrary to the word of God, especially the New Testament. Old Testament anotara zvaAbrahama kuti anga akapfuma, Solomon anga akapfuma. Hande kuNew Testament munongedzerei? Anga akapfuma pakati pavo vese maapostoro ese nemaziri anonzi anga akapfuma ndeupi? But go to churches today. So it's now a machine to produce a man. It's not a machine. It's a mega industry. It's not a machine. If you say machine, it's a mega industry. Alright. Those are some church minimum mafias. Apa church haina tax. Church haina tax, especially in Zimbabwe. Haina tax. Those are some church minimum mafias. Kuna mwana wamaranza kabatwe. Because kumbata uri kubata star rake. Kubata star rake wabata mari. Alright. There are some men of God who kill people. Hey. I'm telling you. Why? Because church has become a mega industry. Stealing. Saka vanhu vese vamuri kuona vakaintroducwa kuvanhu. Havana kuintroducwa kuna Christ. Ndaiparidza nezvino. They were not introduced to Christ. Christ is the King of Kings. We have to serve him. Whether we have money, don't have money. He's King of Kings. Alright. Yeah. Tiri papa pekuti we want to bless God. Ndashanda zvangu zvaita. I've been praying for something. And chinji achieve ndachibata maoko. Then ndaitsvaka extra man kuti mari ikandendese kuchechi. Kune kaproject kari kuitwa tipende chechi. Andika kana kuti chiwedzere machezi. Something like that. Andika ndaunza mari. Ndaunza chechi. Andika toziva kuti giving inonzi first you should give yourself before you give your offering. Andika. Right. Paya panonzi give. Unobaridza nezvese kuti give and it shall be given back to you. Press down, take it together. Andika. Right. Ipapo toda kunyatsonzwisisa kuti is it kuti reward yandinopiwa back iri material here or it's something spiritual? Okay. Blessed is the end that give. And give, and it will be given back. That one is it's a material blessing. Alright. Yeah, it's a material blessing. Because chipavurire achakunzwa. It's a law yamwari. Alright. Yeah, yakafane gravitational law. Law of gravity. Baba mukakwira muchiti muda kubhururuka. Mojamba. Amubhururuki. Law of gravity no pull it down. Yeah. Saka law of giving zvainoita. Ukapa mwari vanokudzorera
sekutaura kwamaita shoko raMwari. Zvinhu zvinotobatika. Zvazvinoita manje havatipe mukufunga kwedu nemukutarisira kwedu. But vachitipa sendiri kuti inini zvinhu zvinobatika. Handei kuna Elisha and the widow of Zarephath. That was a material blessing. Ndipe ndidye. Elijah paari kutaura izvo haasi kutaura out of his own will. He's saying out of the instruction. Because Mwari vakatomuti simuka muKerithi uende, for I have commanded a widow. Ndimwari ari kutaura, hazi Nyamakanga. Saka kana Mwari vakataura kuburikidza Nyamakanga, zvoreva kuti imimi kana Mwari vakanditi enda undopiwa Benz, Mwari obviously angatotaura nemi. Pazvinoita ndechekuti mugona kudhauta. Ndosaka mukaona mukadzi weyo Zarephath akanga atoudzwa but aidhauta. Vaudza no, isusu tasara neshoma, but Mwari angatomuudza kuti munhu wangu achauya panapa. I've commanded him to come here, umubikire adye. Kana uchinge adya, then poto iyi yemafuta haizopi. That was material. Ko iye po anoti chi? Uyo anodyara sparingly achapiwa sparingly. Anodyara abundantly achapiwa abundantly. Ozoti pazasi pacho ozoti. Usape uchimanikidzwa kana kufoseredzwa kana mataktiki amamuchataura. Mataktika ekuti ugadzwa posta baba, kugadzwa posta manyama. Yeah. Rine terminology inovhundutsa. Apa nzvisa yonyatsogadzirwa. There's another person ainditi Bishop ndofara aparidziro amunoita voice rendering, don't copy my voice because it is not in the voice. Iri voice rangu randakatiwa naMwari. Iwo shumira nemashumiro auno. Saka kana mic yazobatwa pane this other man of God yanga yatime yegiving, asina kutaura zita rake but iri kuchiridza izvozvo. Yanga yatime yegiving muchechi make ndobva atanga kutaura nendimi. All right. I think ndakamuona. Yeah. Sada baba ndobva ataura nechi nendimi. Apedza kutaura nendimi dzake, we are blessed, we are mupe. Psychologically, we know what is happening. Isusu tiri mundima yacho, we know what is happening. Yeah. Even munhu ari kutereresa ake anoona kuti pane zviri necessary. Exactly. There was no need. Apa zvisa. Sainda ndazoti no. Po anoti chiko pakutaura kwendimi. Kana iwewe uchitaura nendimi, ngapave nevaviri vatatu vanotaura nendimi nemuduzi, vadudzire ndimi, because ndimi dzine interpretation yato prophecy. Prophecy edifies the church. Saka kana dzikataurwa ndimi dzisina interpreter, it means dziri kusimbisa nyamutauri. Saka vapedza kutaura paya havana kuzodudzira kuti Mwari vari kuti nendimi dzandataura idzi. Hapana kuzowanikwa mumwe munhu akasimuka akati aiwa munhu waMwari, Mwari vari kuti ndavhura masuo zvazodai. Saka Pauro shoko raMwari rinoti enda kumba wovhara mumba yako yemukati wotaura nendimi kuna Mwari anodzinzwa muri vaviri. But we know kuti zvinoitirwei. Is to take people's money at the end of the day. All right. Izvezvi ari kuita baba nakudze ndiani mufundisi nakukubvunza izvezvi vese kutanga panamirira kopo anopindura kupi? Ndekupi kune mamwe masangano maruzevha manomuziva, Fred maruzevha manozikanwa, vari kupindura matauni mumaruzevha pamazira andomuita andikupindura vacheti pake. Why? Because this is company. Why are you ngopindura ipapo? Iro shoko rakati goi. Roti mafundisi afana kuplanta machurches. Yes. Kwese ukuita make sure kuti vhangeri rasvika. Yes. They must go. We must go. Chegutu. Tari. We must go.
patatenderwa naMwari kuti tisvike. But only a few are reaching out to the unreached. They are just gathering your Babylonian burial. When Genesis 11, let us build a tower and make a name for ourselves so that we might not scatter. This is what is happening. We are building our own towers, making a name for ourselves. This is on social media. Because in Ningi, do you know what I'm going to say? What I realized is, especially to my church, kuna wanaoanza papa prophet zvakadada munhu waona nhasi pane imwe church unogona kumuona next week pane imwe church kureva kuti about 60 amen pamidzi dzangu manamba dzangu asiri but it's an estimation vanhu vasiri machurch members vanoti vakaenda pane iyi voenda vanawe ningiti ari kupisa havasi kugara panzvimbo chinanga unga imamwina hamuna baba da kuudza a very good example chinanga kana kuti chi supermarket life chi supermarket Christianity ina ndina attachment na bone marshal. I just gain bone marshal, I get what I get, I go home. I throw the receipt in the bin. If bone marshal musina, ka bone marshal asina nena muna okay. I try to get whatever I want to get. Kana why nazo I buy the receipt no kana bin, I go home. I will never miss bone marshal when I'm at home. I never miss it. He but it operator uya azondi. Why because I did a relationship na bone marshal. Yeah. Saka vamuri kuti vari kutenderera vanhu vakafana vanhu vanhu vari kuda kutenga zvinhu. Saka akaona musina oenda kwamagaya, akaona kwamagaya kusina kwamira kopo, zvikaita kwamira kopo omboti garei, pakaita another need ikasamitwa imomo akubuda akuenda kuNigeria. Saka zvese zvotidzosa paya introduction. Yeah, they were not introduced to Christ because Christ anoti garai mandiri. Iye Kristo ogara matiri neshoko rake. Saka vanhu ava vana shoko raKristu riri mavari. Yeah, big panhau yemaoko paya. So in other words, pakutaura kwataita zvikureva kuti as church kana kuti machurch leaders handitika vari kufanira kuitawo kana anonzi mabusiness class handitika vombotrainawo vanhu kuti chinonzi business chii handitika voedza kuonesana vanhu because inini I believe kuti uite business haudi mari yakawanda, wotanga nezvishoma uchikura kusvika wane mari yakawanda yekuti tingazokuziva kuti ane kambani rake anoita zvekubika machips mutauno kukurawo zvakaita ana chicken ana chicken village. Saka kureva kuti chechi iri kufanira kutraina vanhu vayo. Kwete kuti inofanirwa ndo basa rechechi. Because the church here on earth, it is God's government. We represent the mind of God. What was in the mind of God during creation? Why did God create Adam and put him inside the Garden of Eden? Was to maintain, to take care of it. God has made us stewards of this earth. Do basa rechurch. Yeah. Abapanzisa. Vanhu vachidzidziswa kuita mabasa emaoko. Zvinofanira kutangira muchechi. Hunhu hunotanga kudzidziswa. Machechi asikudzidzisa hunhu. Yes. Kuchikoro kuna yataita inzi RME, Religious and Moral Studies. Education. Chechi iri kudzidzisa izvo zvana I receive. Haisi kugara pasi kuita maclasses nevana. Our kids are exposed to social media. There is nuisance on social media. But when we take our kids, we sit them down. We teach them the ways of God,
the Bible says, rovedzera mwana munzira yakanaka, kana achinge akura abude mairi. But ari kuenda kuchechi asi mwana ndiamai, because amai vakarambwa vada restoration yemarriage. Saka vari kuparidzirwa vhangeri roparidzwa remarriage restoration. Vanhu vakagara pari kungotamba. Chechi yapera, hakuna masale group. Cell group, masale group ndeyekudzidzisa vanhu to be grounded in Christ. Ndosaka muchiona vana Zayoja, vana ambassadors for Christ. Machechi akaita seiwayo, mukada kumatarisa, vanhu vacho vari grounded. Izvi machechi ekuti unongoenda chibaba chechi isina cell group haina kwainosvika. Inobatana nenyaya yatambotaura yeNigreen nekuti zvinotangira kugrassroots. Exactly. Chechi isina cell group. So now zvaiti pamba mukangoita vanhu 4. Pamaipa penyu ipapo muri 4 ipapo. Vakutoziva to cell group. Ivi ndimi chatanga kudaidza neuyu. Masvika vanhu 20 makutoziva to assembly. Ground. Sunday makusangana. Wednesday, Monday munosangana kuprayer, day of fasting. Wednesday munosangana kubible study. Friday munosangana kuservice kana kuti all night. Ikoko kusale group ndokunodzidziswa vana ava kuparidza, kwavanodzidziswa kuticha, kwavanodzidzisa kucollecta offering. Ndinonzi uyu ndiye secretary. Sister ningi kamwana kari grade 7, mwana ndiye secretary. Akutodzidziswa finance at a tender age. Vane imwe yavanoita kaya inonzi yavanoshanda inonzi ODCF, yaungadza mari. Maonero andakaita inonzi ODCF iyoyo ine chekuita nekudzidzisa mwana kutsvaga mari. Because vana zvavanoita gore rechitanga, vabereki vanopa vana mari. Vapa mwana mari, vopa anogona kuodhiroka namaswiti, chocolate, chichi. Saka panoenda kuchikoro paya anenge echitotengesa. Ndo paanodzidziswa kunzi mari yako, unotora mari yako yaunobvisa tithe. Wobva watora imwe mari unokanda mugaba. Akudzidziswa kuseva. Mari yaanogara nayo the whole year. Nemagaba. Inogara mugaba. Koitawo imwe yaanoshandisa hake zvimwe zvaanogona kuti anotengawo tumapushi. Saka chichiona mwana iye anokura ane that mindset. Ashaya basa, awana $100. Is he or is she going to struggle? Struggle. Zvakatangira uko. Saka machechi edu aya, kachiti machechi edu ndikureva edu aya, imabharibhara, imoto umashanga. The money is being collected to the head of the church. The church with the center figure in that ministry has nothing to do with the welfare. Even Narutungamiri. Zvatataura zvitwa Zayoja izvi. Zvine chekuita ne-welfare yevanhu vari kutungamirira. Not kuti vaone chingwa nhasi, but kuti zvigare mavari kuitira ramangwana. Izvo zvingaenda chechi inopindurwa mutauni. What do you learn? Besides noise and hearing tongues and ululating kuvhangeri, pane pachinzi paitwa revelation. After that money is collected, people they go home. Those I'm told that these churches they don't baptize people. So Mari ngachibatsira. Chokwadi. Mburi yeZimbabwe nevamwe vari kutiona vari kunyika dzakasiyana siyana, ndo nyaya yatiri kutaura muzuva ranhasi. Chida wakapondwa, wasvika muchechi uchibva wanzi aiwa $50 ndeyako, shanda $50. Apa iwo kutoziva zvinhu zvakaita zvakaoma. Kwatinobva kwakasiyana. Kana tageza tapfeka hembe dzakanaka, kwatiri kubva kwatabva uko vashoma vanoita vanokuziva. I believe kuti pane zvatadiscasa zvatataura zvinogona kubatsira. Kana muri mufundisi, kana muri mudhikoni kwamuri ikoko, pamwe tingangonanga kuti mafundisi, madhikoni havatori vanhu vakuru muchechi, ndo vanoita chechi ive neorder.
wanzwisisa zvinhu zvinotarisirwa muchechi. Maprojects anofanira kudzidziswa vanhu kuti vanhu vatenge maprojects agona kufuya huku kana kutengesa maswitsi zvatanga tichingotaura, kana kudzidziswawo kuti iwe kana uda kutangawo business kana uda kukura wakadaiwo munomboshedzawo vanhu vari prominent musociety vakaitawo mabusiness. Vamwe vakatanga vachibika musongo yemutorende vachichovha bhasikoro kusvika vasvika pavari. Saka chakakosha kudzidziswa kuti vanhu mari voitsvaga sei. Saka kana uchinge usati wasubscribe wogara waita sei, wasubscribe, like and share our videos, follow us on our Facebook page, zvekare wotsvagawo page raBishop Nyamakanga, unovaona ipapo vanenge vachidzidza zvakawanda nyaya dzemasocial issues. Aiwa, unogona kubatsirika zvichida pamwe mukutotadza kunzwisana mhuri kwenyu. Aiwa, I believe kuti ukafollowa unowana dzidziso yako. Bye bye.